Sekuru. Eh, muzukuru wangu. Makadi zvenyu? Ewa ndi right. Tiri kuona mhuri yenyu yaungana ino yakafanana fanana shaya idzi unogona kuti iforoma imwe chete. Mhuri ndeyegore rapera iyi. Eh. Muna June. Eh, mhuri yaka akaparapa mukomana. Ndiye akatanga kusvika panapa takatsanangura nhau takati mai mama ndo vakabata zvakaipa. Ndikati unokwanisa kunovatora here? Zvikanzi sekuru havatoreki. Amai vacho. Mai ava. Saka toita sei? Zvikanzi sekuru itai go back to sender. Ndobva taita go back to sender. Ndobva vambouya. Ndobva tataurirana takatapromisa kuti zvinobviswa kumusha. Vauye nazvo. Ndobva vaitange vabvuma. Amai vacho. Ndobva sekuru vari kuramba vati iko kandidziko kakanengo. Ndinganenga kana achindida ndachaya kupi? Ikoko. Ndekupi kumusha kwacho kamainzi muzouya? Guruve but vari muno muHarare. Oh, okay. Takati vari kuti kudii zvikanzi ndozviripo ndikati ano ndikatipisa mushonga. Vakapisa mushonga ndobva amboenda. Ndobva vashirira mushonga wakavata. Tanga zvavo kuhara vakashirira ikoko zvavo vachidonha vachipunzika vachiita sei sei. Zvobva zvaoma akati kwakanengwe kunofanira kuendwa. Ndobva vauya panapa nezuro panapa vauya panapa tikati tiudzei tinzwe zvikanzi inini zveshuwa masandi. Vakauya sandi zvikanzi inini zveshuwa inini ndinoroya. Ndiri kuda kuti zvipere zvinhu izvi. Varoyi zveshuwa. Mushonga vakanotora mushonga saka uroyi hwavo manje havasi one. Vane rimwe group ravanaro. Ende group roro riri kutoabusa vakomana zvikanzi kwamukuenda ikoko kwakanenge ikoko. Because ava ndo coach. Chef. Handiti ka? Saka unoziva zvinoita kana una chef nyabatiwa ka. Vamwe majunior anenge akuramba achitokokotera vanzi aiwa kwamukuenda ikoko kasiyana nazvo. Chi, chi, chi. Nanhasi kutofona izvi zvakutofona makochi ayo Fonera ambuya. Fonera ambuya kuti mukuzvifambisa sei? Mapapi? Madii, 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 madii. Saka ndo urongwa huripo. Saka kumba kwavo kune zizi nenyoka zvavo zvavanoshandisa. Handiti. Mirai sekuru musataure because munogona kutinyebera. Tira kunzwa ne akatanga kuya pano pasekuru ndiani? Ndini ndakatanga kuya. Ndiwe wakatanga kuya. Saka isi handisi kunyatsokuona enda pakati sebera futi kune cheyo. Ipapa. Ndiwe wakatanga kuya. Handini ndakatanga kuya. Chii chakakusumudza hama yangu? Chakandisumudza zvakaitika ndakatengeserwa stand nasahwira wamainini wangu. Ndatengeserwa stand kudaro ndavaka stand iyeyo. Yakanetsa kupera kuti ndipedze kuivaka. Nezvinhu zvaingoitika itika zvachona ipapo. Ndakashingira, ndapedza kuvaka kudaro. Ndatsvaga roja rava rashaika roja. Ndashaya roja kudaro so namainini wangu, kana uchida munhu kuchengeta, ndina sahwira wangu. Umutora ogara hake uchichengeta hake pamba ipapo. Ndikupi uko? Ndogara kunonzi kuCaledonia. Oh, ndo kwanga wavaka iko. Ndavaka kudaro zvanzi hanzi ndina sahwira wangu anokwanisa kuita sei kuchengeta chi pamba ipapo. Ndikati kune mukadzi wangu, izvi kai zvinotorwa namainini kai zvinozonetsa mangwana. Amainini ava munin'ina wamai? Munin'ina wamai. Ndikati zvinozonetsa mangwana. Takuda vanogara ipapo, takuda kuzovabvisa. Ngatiende tinonogara tega. Taenda nogara tega. One day, papa ya zizi makuseni kuma 6. Raroera pa window. Pa pa window. Ranomhara pamusoro pemba. Zvakudaro makunguo nemazizi zvanguuya every day. Ndikati kune mukadzi wangu, izvi zvinhu zvakunetsa izvi. Ngatitsvage mari. Totsvaga mari ka, zvakutoda kun'anga chiko chiko. Toenda kwasekuru Kanengo. Ndopandakatsvaga mari zveshuwa. Ndatsvaga mari kudaro ndafona kuno. Zvanzi nasekuru aiwa huya hako tinzwe nyaya yako tokukwanisa kukubatsira. Ndopatakauya kuno kwasekuru. Ndichisvika kwasekuru zveshuwawo ndichipinda munomu. Wakabva wandudza exactly zvakaitika. Nhoroondo yese vanzi kune mudhara akutengesera stand, akutengesera stand. Pane zizi rakaroera pahwindo, rakanomhara pamusoro pemba. Ende pane shiri dzinouya dzakawanda pamba pako. Ende pakaiswa nyoka iripo ipapo. Vada kukuuraya, vakuuraya wotora stand woitengesa futi. Ende mudhara uyu ndo zvaanotoita izvozvowo futi. Ndo unhu hwake ihwohwo. Ndokuuya kwatakaita kuno. Ndo amai ndokubatwa. Ndokubatwa kuno. Paitwa back to sender. Back to sender. Handiti. All right. Amai, vari kunyebere sekuru nemwana. Inini mwanangu, zvinhu zvikada kuitika zvinoitika usingazivi. Inini handaiziva kuti ndo zvazvichasvika. Zvechokwadi mushonga ndakabata wekudyisa murume wangu. Zvandakabata mushonga wekudyisa murume wangu, handina kuziva kuti mushonga uchapidiguka uchisvika pasaizi pandiri pana. Handizive, dai pasina mwana wekuuya neni kuno, inini pasina zvandiri kuziva, ndiri murima. Handiti? Eh. Saka ndikunzwa Ndakabata mushonga zvechokwadi, ndakabata pano, ndikabvuma. Zvikanzi, "Sekuru, uri muroyi." Ndikati ndinobvuma nekuti ini ndakanga ndichiitira rudo zveshuwa murume naandichimuda. Ini zvemumabhawa handikwanisi. Saka zvandakadaro, murume wangu ndakagara naye kusvika ndikanovaka kuMaravi, ndikadzoka futi, svika akandisiya muno. Nanhasi ndigere, asi handina kuziva kuti mishonga iyi ichandisvitsa panguva ino yandasvika yakaoma yakadii. Handina kuziva, nachingotiwo ndaigadzira rudo. Saka izvi zviri kutaurwa izvi zvinoitika, munhu unoberekeswa usingazivi. Handiti? Eh. Ehe, ndanzwa muchiti makanopiwa mushonga wemupfuhwira, handiti? Ehe. Ndowakazopanduka kuti uite izvi. Ehe. Mazouya kuno kundobva mabatwa, ndobva madzokera, ndobva matanga kuramba futi, ndizvo? Ah, ah. Kubvuma zvemushonga ndakabvuma. Uroyi uroyi kaihowo. Ndizvo. Kana wakapanduka, ndiri kubvuma. Ndikati inini, sekuru, inini ndiri kubvuma. Aya, ndanzwa sekuru achiti makazoti handichadzokera ikoko. Aiwa. Kana iye kanengo achitoda ngauye kuno. Aiwa. Inini ndakati kune vana vangu, tauya kuno, ndikabva ndadi, ndobva ndabatwa ka. Saka vakati mozodzoka. Ndikakumbira sekuru, ndikati, "Sekuru, ndiri kukumbirawo kuti mhuri yangu, ndini ndega ndasara ndakadai, mhuri yangu mazva uyu anotamba ega mumba make nemhuri yake, uyu ega nemhuri yake. Saka unhu ihwohwo inini uri kutonditambudza. Vana ngavabatane, kana inini mai vavo chaivo havasi kudi kundicheuka." Saka tadaro, mwana uyu akafona kuna ani, kuna hanzvadzi dzake nevazukuru vake. Vana vakati, "Ko zvinotoungana kwaamai?" Zvikanzi, "Kwete, tinoungana kumba kwani, kwasisi vangu." Ho zvikatoungana seiko kwasisi, dare riri kwaamai? Zvikanzi, "Aiwa, nyaya hatisi kuda kuti ite sei, inzwike nevanhu." Ho ndobva taenda ikoko. Uyo anga aenda kunotora mapiritsi ake kuchipatara. Takuzeya nyaya, ndikati, "Ah, vanangu, ini ndakabatwa neuroyi." Ndichitaurira chi Vana. Vana, uroyi uhu ndakabatwa nemushonga wandakapfuhira baba wenyu. Saka mushonga wakapanduka yewo. Saka uyu achibva asvika tiri tichiri kutaura. Muzukuru, ndambokubata mushana. Kwese kukutenderera, muzukuru wangu. Dambudziko riri pandikuona kuti mwana uidzenga mukomana, udzenga une mwana uwo ndo udzenga wanga huna baba vanga une varume avo ava akafa ari benzi benzi. Nekuda kwemushonga iwoyo? Kuda mushonga iwo. Saka mushonga uwu unofanira kuti utouya pano tiubaransi. Unza unze Robert mwana izvezvi kona kwatara naye, hauna chaunombodzisa naye papa amena kuma ndikukunyepera here, vazukuru? Aiwa, Chokwadi. chokwadi. Mai ava vane mushonga wakaipa wakapiwa, but uza secret uroyi hautenderi kutaura, but pastage yatava ino manje unosvika wega pakuita sei? Pakutaura. Pakutaura. Tambokwesherana muno, ndikati, "No, kana muchida imimi ndisunge futi mushonga futi, go back sender." Mati kudii pana ndisunge futi mwe mushonga izvezvi? Ndati inini, sekuru, ini ndabvuma mushonga uyu, ndakatokunotsvaga. Makapiwa, but Ndakapiwa. toda kuti Ndikadyisa chi murume. Ai, kudyisa murume hakusi kungakonzese Handina kusara nawo ba. No, ndobati kupesana zvatakuchiita isusu manje. Tada kudzoka futi kumashure kuya kwatamboita kuya kuya futi, kuti nyaya yedu inyatse kufamba zvakanaka, nekuti shamwari dzenyu dzamusa kudzitaura, shamwari dzenyu mimi dzamunoshanda nadzo, ende shamwari dzenyu idzodzo ndodzikufonera vana ava kuti mimi ikoko ibvai ikoko, munotifumurisa. Alright, akafonerwa ndiani? Usingataura zvako mazita pavana. Ah, ndo vanofonerana. Vachinzi chii? Amene ndari kuziva zvavanonga vachiudzwa. Muri kunzi chii neshamwari dzenyu? Nhasi kubva kuya kwandakaita kuno mwanangu, foni yanga yakadzimwa naiyeyu kuti chii munhu akafona isadi isasvike. Saka ndakazogadzirisa afona nezuro. Musitaure zita remunhu iye, hatina tazomboya futi pano. Afona. Shamwari yenyu? Asi shamwari yangu munikisido uyu ndiye akaenda akati sekuru ambuya vakaenda, handisi kuziva kuti kwavakaenda zvakamira sei. Ndobva wafona arume vacho ava, amai ava vanga vasipo, ndovafona Muzukuru. nhasi kuseni. Very good, afona, very good. Amai anga asipo. Sei muchirara nemwana mugumbezi rimwe chete, tozoti anorwara? Sekuru, kupika kudai, kana kuri kufa kwangu ndinofa. Kupika kudai namai vangu Dai kungovana. nenyoka yangu, ndinorara imba imwe chete, asi ane magumbezi ake pasi. Ndototora zvacho izvozvo. Gumbezi Akura rimwe chete. kamukomana. Gumbeza rimwe chete iro. Kupika nenyoka yenyu ka. Ya, mwanzo. Very good. Gumbeza rimwe chete handirare naye. Zvandinoita, mwana uyo anodonha pari, zvaanodonha pari, ndikarara kure naye, ndikanonoka kusvika paari, anozvitsenga rurimi rwese. Saka ndinorara kamugoti kari papi patebha. Akati ho, ndomhanya, ndopfugama, ndoisa chi Muisa mugoti. Wotetena mugoti uya, haazozvitsenga rurimi. Saka ndichirara naye pamumba. Saka mati kupika anzi chidzokorodza zikuru. Namai vangu nenyoka yangu inosana. Very good. Saka muda kuti nyoka ibude here? Nyoka, nyoka mudagara nayo here nezizi renyu iri? Kana muda Sekuru, kana iriko Ah, ah, kana munobvisa. iriko. Ndimi, inini handisi kuziva zvandiri pano. Ko mapikira senyoka? Aiwa. Zvadatiite pana- Nyoka iri kumusana kwangu, handina kubva ndakabereka mwana ini. Mbomirai munzi, muzukuru wangu, zvadatiite ka. Kubvira Mbomirai munzi. ndakakura, handina Mira kubva muzukuru, ndabereka usamhanye mwana. kumberi. Zvadatiite manje, tida kudzoka paya pada kuti tisunge mushonga iyoyo, mumboita zvamaita futi zvezvi. Kuziva kwenyu sekuru, nekuti inini ndauya ndichizobvuma. Saka chitaurai chokwadi manje. Chokwadi chacho ndichochozve. Zvino ndoita sei? Ndotaura matauriro erudzii sekuru? Ndotaura Makaita vana matauriro here? rudzii? Handina kana mwana ini, kana nhumbu yakabva handina. Mudumbu mama yangu ndimo mwana, handina kubva ndakabereka mwana. Saka Handizive. nzviro dzenyu akakuona achati kudii? Handizive zvaachaita, handizive. Achakufonerai? Ah, ah, pamwe achafona nenyaya idzodzidzi. Kuti kusisi ndozvamuri? Pamwe achafona nenyaya idzodzi. Kuti sisi ndozvamuri? Mundombofonera naye? Aiwa, takasiyana kare kare paakaroora murungu. Kumusha kukaita nhamo tinongoenda, iye hauyi. Kare kare paakaroora murungu. Ndizvozvo, ndobva azouya ahakwa nemhondoro ikoko, ndobva asvika kubva kwaari ikoko netsoka kusvika kuGuruve netsoka, ndobva azodairana vari kunzewo nemhondoro hombe yemumusha medu, ndobva vadairana. Bva paakaenda kuenda kuenda, inini haachatombondiziva, kana iye ini haachatombondiziva. Handiti saka imimi vakomana naamai matambudzwa? Ya. Sikaite. Izvozvo chaizvo. Shuviro yenyu ndeyekuti chii? Shuviro ndeyekuti vaunze zvinhu zvavo panapa, zviparadzwe, zvipere zvese. Handiti. Zvisati vachena chete chete. Handiti ko vamwe vachitaura, vamwe vacho vakanyara deposit, ndamuzwa sekuru vachiti muri kunetsana, yatinetsane muno muzvipere. Ya. Munhu munhu ngaataure zvaari kuda tiri munhu, kwete zoti mazobuda panze ama kutanga kuti iwo ndo wakaudza Shoko mai. yedu ndeyekuti zvinhu izvi ngazvibatwe. Zviuye pano. Zviuye. Because pamba pedu patogara kuseri kwemba so, mazizi three mahombe kutoti kana Mazihombe. Mazihombe kuti kana mwana anogona kungotakura, kana mwana mucheche. Hapana ana wanduiki yabva kuuya mazizi. Anosvika kuseri kwemba rigochema. Mazihombe. Rigochema zizi hombe, ende sahura wacho anototaura kuti inini ndinorumisa munhu nenyoka yangu, inini ndiri muroi, anotaura Inini ega. chaiye akandiudza sahwira ake kuti hanzi ndakaunzwa nziwe unonetsa iwewe, ndakaunzwa ende ndamuudza chokwadi ndikati Sekuru, munoziva, Kwete munhu anongwara kana ongozviuraya nenyaya idzodzidzi. Ah, kusi kuzi Sekuru, ndashungurudzika, ndabatika pano. Chakubatsira. Pano pakuzobatsirwa. Nokuti zviri kutaurika zvacho ka, inini kumba kwangu mazizi ndikutopona nemapostori. Mazizi kumba kwangu haasi kuita, mazizi kumba kwangu haasi kuita. Zvanaka, tauya kwa Handiti sekuru. saka tinogona kuti mese ka. Ah, ndobvuma, ndoita sei matauriro acho? Aiwa, imi Mabvuma. mabvuma kudhara, dzango nyaya Ndoita sei dzakutaura. Ya, dzanyaya dzekutaura, Dzanyaya. topedza nyaya dzacho. Dzanyaya. Kunoko hakuti kuti tinongouya kuzotaura nyaya yamubva maenda kumba muchichema. Aiwa. Aiwa. Chinangwa, mirai. Inini sekuruka mweya wangu ndikutouparadza, ndichamwa roga. Ini ndikuda kukuudzai, ndichazviuraya. Apa mune muchifirei mai? Inini ndashungurudzika, ndabatikana. Nenyaya yemazisi. Ndiri kubvuma kuti ndakabata mushonga, chokwadi. Mushonga uyu handina kuziva. Sekuya kwandaita pano, sekuru, ndikatsvagawo mushonga, ikandipandukira, ndinozivei? Saka Ko sekuru vakazoita zvekuti mazisi enyoka zvepanapa muchiramba? Aiwa, kana iwe Aiwa, havasi kuramba munhu. Nai, ndoitawo zvekuita sei? Vari Nai, kutoti ndoita. ndauya, ndabvuma. Zvinhu ndakaita zvinhu izvi nekusaziva. Kusaziva. Ndakaenda pang'anga, zvinenge zvipana sekuru, ndikupiwa mushonga, asi mushonga wazoita sei? Wakapanduka. Inini Saka ndaitira chaapo manje zvedu ndechekuti ka imimi pamwe chete naamai muchibatsirwa, amai voita sei? Ochena. Ochena. Havasi kuramba amai, semanzira andira kubva Ndiudzeiwo, pekutanga. ndikungokangwa mukani, ndikubvuma mhosva, asi ndikungokangwa. Vasati dzedare, vari dzedare ndisekuru, saka aya Muzukuru wangu, handiwaya kwasekuru. Ndotenda. Right, iwe ndakusunungura manje. Ndinotenda. Urwere hwako uya uya Ndinotenda. pere, handiti ka? Ndinotenda. Zvinhu zvezvi ndikuchida papi pano, handiti ka? Ndinotenda. Asi iyo ndati uzofa zvinhu zvezvi zvabviswa. Unza poina ndaro pane zvisofombomira kuzviuraya. Ende ukamwa mushonga woka, hausi kufa. Ende uchienda kuchipatara iwewe ka, uchinorapiwa, uchipora, handiti ka? Zvinhu zvezvo zvakauya kwazomwa hako mushonga, aiwa, hazvina ana basa. Asi vatozviuraya, toda kuti tinyatse kugadzira dambudziko remhuri yako iite zvakanaka, because vana vanhu vanokuchengeta. Ende kana vachinge zvinhu zvapera kaizvo, vachakuchengetai. Rimwe remazuva muchaseka nyaya iyi. PaChristmas yegore Nokuti rineri. miromo indango one, handina kana hama, handiti muno handina kana hama yangu inonzwawo muno. Ndangowo one, nokuti kana dai ndikadai, hapana, hapana. Saka ini sekuru, ko kana ndakaberekeswa zvinhu zvichishandiswa Neshamwari dzako ka? ndisingazive, ndoita sei? Kana mati mimenda unotaura nini ndisingazive, Right, ndoita sei? tichakuudza zvekuita. Hani maya kudari kuno, nhau iripo ndeyekuti zvekumwa mushonga ngatimboita choose. Haa, sekuru, ndabatikana. Ava vana ndini mai, ndasara kudai. Zvakanaka, ndazvekumwa mushonga ngatimbochitai choose. Haa, sekuru. Ava mabatikana nepapi pagadziriswa? Inini ndogona kupa tikurungika zvezvi, because wokumwa unotonetsa. Ndinewanawo pana vanoita go back center kuti mundisende kutere sezvo vangara unoda kufa. Ndinawo panapa. Ndobva ndafa. Ndinoita go back Ndoda center. unofira kumba, ndoda kunofira kumba. Aiwa, uri pano ka, wakanaka naka, mushe mushe ka. Wozi muda kumwa mushonga kumbari, ini ndinawo pano kuti imi ndiite go back center, musende kutereti. Ndinoda kufira kumba. Ko pano ndati mufire pano. Unogova zvinhu zvangu. Ah. Unogova zvinhu zvangu. Ah, mbuya vakaenda kumba kuti vadzoke vanonetsa, vakabata demo. Handimbo. Demo. Alright, handiti mandivhara nyaya ndachitaura? Alright. Mandivhara kanyaya ndachitaura. Asina tumbire. Mandivhara. Taurai nyaya, baba. Ehe, yanga achitaura, mandivhara. Taura tinzwe. Kuti ini ndizoramba kuuya kuno, inyaya yekuti taungana sekukumbira kwandakaita kuti vana vangu tikauya kuno kudare, ndogadziriswa uroyi hwangu hwopera, vana vangu vogadziriswa, voitawo sevana vachibatana, vachifambirana, handiti? Saka ndopakasimuka uyu kubva arova chi uyu ataura naamai guru vake mufirst. Pamusoro sekuru. Mira, mira, mira apedze. Mira ipapo manje. Taura, vape mukana. Ipapo manje vakachedza first born yemba chi medu, masisi vangu, musikana mukuru uyu akati, amai guru paabva kuchipatara, imimi ndimune zvese izvi sei? Ndakanzi kumaprofita tiende, enda uchiedza amai ako, hamuna kuuya, hamusi kuda kufamba neni. Imimi ndimuri kuziva chirwere chandina chari kutaura nani namai guru vake. Uyu mukomana mukuru. Uyu. Tiri mudareka uyu ndopaakasimuka abva abatana neuyu, ndobva pasimukawo sekura, ndobva pasimuka hanzvadzi yacho hondo. Ko dare racho tichaita nguva? Ndo zvakandibata izvozvo. Unongazobata demo manje. Aa, ndisati. Ndobva ndaita sei? Ndobva ndauya kumba. Uyu abva abatwa nemunin'ina wawo uyu, ndobva tauya kumba, ndobva tagara, takavasiya varipo. Tadaro ndobva wazouya muroora nemwana uyu, zvikanzi, "Ah, apo takanganisa amai." Kuti dai tisina kusheedza ana sisi ava honai vatiporongerera nyaya. Ndikati ko zvino matare acho anopera sei muchirwa? Anopera sei? Saka inini handichadi, handichadzokera kupi ikoko kwasekuru. Kana une foni, fona nditaure navo, ndivaudze chikonzero chekuti handichauya ikoko. Uye haana kufona. Murume anombotanga kutaura uye uye kuti makati ndikanengwa handisi kukwanisa kuya ngauye. Ah, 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 ah. Ndakati sekuru Kanengo, fona nditaure navo kuti tinouya sei vana vakurwa kuno. Ndozvandachida kuti Muri kuona manje muzukuru wa zvinhu zvese zvinokonzeresa ka kuti vanhu vaite chiki kusangana nematambudziko. Saka ngatimbogadzira matambudziko kuona kuti vacharamba achiita hasha here. Hapana anowira nemunhu apa, hapana. Izvozvi mazva izvozvi pandinogara ndinogara ndakadai ndega. Ivo vakanoita meeting vachindireva, handida, handaire, handidaire, ndinenge ndakatarisa zvangu. Vachiita matare avo, handidaire, handiperi nekurehwa, handiperi. Hakuna munhu asingataridze sekuru. Very good. Mhomho yese iri mumba umu, izvi zvangu pamwe zvinotenge nani izvi. Mutoziva zvechi kutora mwana Zvinotenge nani izvi. Wakazara kwa very good. Zvangu izvi zvinotenge nani izvi, zvokuti handirohwe nehana, handiite sei, nekuti ndakaita ndisingazive kuti ndozvipazvichasvika. Aiwa, ndatenda. Mataura chokwadi. Mapata chokwadi. Handiti mazviona? Ipapa kana wazikunya kusunungura kana go percent hatichai. Handiti mazviona? But imi mama mbotaura kuti muda kumwa mushonga. Masvika ku. Ndakabatikana sekuru nokuti vana ava kandini musoro Mira wacho ndini muzukuru. kudai. Mira, wewe mati kuda kumwa, mira kamuzukuru wati kuda kumwa mushonga. Ndati mai isusu manje tine mushonga wekuti mimi tinoona kukugadzirai panapa imi mubva manofa. Handidi, ndine zvinhu zvangu ndinogona. Vokudatanga magona. Ndinoda But kungowa zvinhu zvangu. chinzwai, imi munozongoti vanhu vese vari kuita against inini, but harisiriro chinangwa chedare rasekuru. Chinangwa chedare rasekuru ndechekuti makauya makabatana matemo, mubve muno masunga chinhu chimwe chete kuti taakuenda, tiri kusunungurwa, dare renyu rofamba zvakanaka. Saka commitment kana kuti chitsidzo chakubva kunemi amai kuti inini hongu vanangu, sekutaura kwandaita, ndakabata nekusaziva, sekuru ngavandisunungure. Ndochekutanga. Mirai ndipedze, ndosabizoti vanhu varonditita vanoita against inini because pfungwa dzenyu chete dzamuda kuti dziteererwe. Tiri kuti sungai chitsidzo chekuti sekuru vakuchenese kubva pamushonga wamakabata ukapanduka. Muri kuda here, hongu kana kuti kwete? Mati? Muri kuda here kuti sekuru vakusunungure kubva pamushonga wamakabata nekusaziva ukapanduka? Amen. Handiti ka? Amen. Tabva ipapo, chikumbiro chenyu chekuti sekuru, honai vana vangu havana kubatana, vanongoita mazvake mazvake, chopinzwa mudare, sekuru vokugadzirirai mhuri yenyu. Ndosapana achitaura paya kuti gore rino 2024 December munotozodana sekuru kumabiko kuti huyai muone zvandiri kuitirwa nevana vangu. Ndo chinangwa chedare rineri. Iyo ndechinangwa chasekuru chekuti imi nevana venyu mubatane, asi commitment iyoyo inofanira kutanga kubva pamuri imimi amai kuti hongu, ini ndinoda kuchena. Izvi zvekuti ndinoda kuzviuraya kaizvi, bvisai pfungwa idzodzo. Inini ndiri kuda kuchena, saka ndauya kuno. Tatenda. Good. Saka ndauya kuno nokuti zviri kutonditambudzawo nokuti handisi kuziva. Aiwa. Kuchemera handina. Vana vacho ivo vandakasiyirwa nemukoma wangu ava, hapana kana izvozvi kusvika kumba kwangu kusvikira nhaurwa havasvike. Zvakupera manje. Zvakuchipera manje. Gore February unoyu, February unoyu, March tienda Inini kumberi. sekuru Because nyanya ndemuna June kai. June handiti? Handizvo. June, July, August, September, October, November, December, December, January, January, February. February. Sekuru, inini Seven months. zveshuwa ndachida kukataza munhu nedemo, vakata zvekundidhota, sanga ndisingade kuuya nokuti Sekuru, inini Aiwa, ndina iyo iyo ngomani, nyarara. Ini ndina amai. Une shungu dzako tadzidzi. Mwana wavo Shungu naye dzako vasingada asi kuuya zvinezvi neni. tikume pa way forward. Right. Zvapera, takuchironga manje. Zvokumwa mushonga tapedza, zvokuvengana tapedza, takudaita way forward kuti mishonga iyoyo iri kumbe ndinoitora, tibva taparadza panapa, zvobva zvapera, tochiona kuti mucharamba here muchinetsa nemhuri yenyu. Chete chete, ya. Mazvinzwa kwakomana. Kutangisa upenyu. Imi makomana. Imi makomana Iwe imi. uri muroora, mwanangu, siyana nazvo izvi. Imi makomana. Uri mutorwa, uri muroora iwe, siyana Atamuroora. nazvo. Mirai ndikudzei mama pamusoro. Ah, Chinoita kuti ndirwadziwe sekuru, ndorwadziwa, handirari ini, rinoziva ndinobobodzwa usiku ese, handirari namai ava. Vakandiudza live zvikanzi muchambomuka musati matanga pavari papa. Zvikanzi zvoni vakandiudza live zvikanzi iwe uda kupinda mutsauro wacho chiyakauya akandipa warning. Ndionereiwo. Akauya akandipa warning mutsauro wacho zvikanzi iwe ndiwe wakatungamira dare rese kuenda kwasekuru kana zvikanzi wakatenga n'anga yako iwe. Ipapo sekuru vachenesei kuti atanga kuuya panapa ndiani? Ndiwe muzukuru. Akatanga kuenda. Amene. Uyo chitosiyanai naye vese avo vari kumashure kwangu. Inini ndini ndakatanga kusvika panapa. Ya pamusoro Eh, kanda- ndiye akatanga kusvika. zvangu yasahwira wacho. Ndakateera mwana Ndofunga wangu. nezuro nezuro ndichinotora mukomana wega ndakangosvikawo vachitaura nyaya dzavaitaura pamusoro pasekuru ava uyo achodairira wachitotsoropodza sekuru akuti shuwa vanoda kuita sei e ndakanga ndiripo ndakavatema nedemo Eh, i think sahwira akataura akati kudzoka kwake mukomana panapa haapagari Ende Anonyepa. inini haandizivi kuti ndakamira sei haandizive mushe Mukomana upi aritaura? ndisekuru Eh. ndo mashoko atasvika anzi ende achidzoka kwaaenda ikoko pano asvika achigara musha achatoutengesa achida Anonyepa. asingadi ende handizivi Fadza nenhema. Kuna waziya sei shefu wacho waziya sei pano. Ah, saka sekuru. Iri basa Batsirai rangu. mhuri. Ende handisi ini handimire kuti anzi gudo ravhara Apo zviri kutaurwa ndandisiko ndiri Aya, kutaurwa kuchechi. Muzukuru. Ama maziso emomo. Mbotera. Inini ini handisi kuzovhara kuti anzi gudo ravhara kumaziso. Netsvina. Ndoda kurova nyaya yekusvika A to Z ende ndichaifambira nyaya. Svika taipedza. Mazvinza. Ichibuda ichaita stage 1, stage 2, stage 3. Tinotenda sekuru. Handiti ka? Tinotenda. Ombera maoko muzukuru nasekuru. Tinotenda. Kumbira regero kuna ana ako, ndokumbira regero ana angu, Ndokumbira regero vana vangu, zvinhu zvedu ngazvigadzirwe zvese zvipere. Chikumbira regero Vane moyo Ngazvipere zvinhu zvese. Uyezve hatina kukwana pamhuri haina kukwana. Haina kukwana. Eh, pane pati 2 chadedza umwe wacho ka. Eh, vanouya panapa. Haina kukwana mhuri iyi. Ndikuda kuti yese ikwane. Haina kukwana. Mamai vachona. Chete chete. Eh. Maona manje.